uya yangane banga ndiye akamhanya kusiya vese ndobva amhanya chiya chindi trip akandurwa pana pane banga andurwa ipa mune banga na uzvinzwa ndakandodona ndobva ndamukana chida kuti ndimudzorere ndobva andurwa pana ndasona 6 mastitch pana saka zvadero saizvozvo zvino zvokuti indi akakwanisa kundomubata ndobva ndamudonedza pasi takatomborora ini kuti nditi ndakamubaya handipa pandipanzwisisi tete ndinoona sokunge akazvibaya bhozi patakadonedzana pasi taiti umwe pamusoro umwe pasi tichikunguruka almost 3 meters iye akangobata banga maoko iye ane banga animaona akatomiza banga akationa banga but anga ane jacket inda ndinokurumidza kufunga ipapo ndati ari kundivhundutsira mazipi ndio arira ejacket ranga akapfeka yeti banga ranga atodi ranga atomidza ndopa akandirwa naro banga rero but tarola udero kuti pasi ndakandomisira ichi apa ndobva ita songa yapera simba saka ndichitora banga pfungwa ndaina ndiye kuda kuenda naro kwasabu kana kuenda naro kumapurisa kuti tikwanise kude kuyananisa iye akabva anditripa futi ndichidona ichida kundiuya kuzondibata ndangomupusha obva toti ndabayo vamwe vacho vakauya kubva vamira zvakaita pano nepaedza zvikanzi wamubaya nei ndakabva ndatomira pfungwa ndaenda naye ndiye kuti vanhu ava vada kunditorera mari. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndadzoka zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa. Ndinokuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home. Kune vanyowani vachangotibata chirongwa ichi tinowanawo mukana wokupinda mumajeri tichitaura nevasungwa kuti tinzwe kuti mhosva ipi yakaparika kuti vapinde mukati mejeri uyezve nemararamiro avanoita vari mukati mejeri. Ndiri papa zvakare ndiri kuona even maprograms atiri kuita the way yamuri kuengejawo nesu nemakomenzi enyu tinotomatarisawo tichiona kuti muri kuona chirongwa chedu tichikutendai rambai muchiona chirongwa chedu. Saka panguva ino ndisingapedze nguva regai ndiintroduce mukoma wandasangana naye kuno kuMaximum Prison. Mukoma wangu ndinokuchingamidzai. Aiwa ndiri right. Ndingadawo ndiri kuona hairstyle kachisulusulu hairstyle. Chekutanga ndingadawo kuziva zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Zita ndinoitwa Phineas Sulumhlanga Mutambi. Ndine makore 36 okuberekwa. Musha ndinobva kuChipinge South Checheche. Alright. Mukoma mati ndikuona Sulu hondo saka ndokokabva hairstyle. Atogara ronzi Phineas Sulumhlanga. Mogara mutonzi Phineas Sulu. Aiwa zvakanaka mukoma Phineas. Panguva ino ndoda kuziva kuti chii chakaita kuti mukoma Phineas wapinde mukati mejeri. Chakaitika tete ndechekuti ndakapara mhosva yemedha. Ndiri munhu aiita zvokutora nhau. Saka ndakaenda kunonzi kuChimanimani. Ndaenda kuChimanimani ndakasvika ndobva ndatora zvandakatora ikoko ndobva ndadzoka kumusha. Kumusha ndaenda kundoita birthday party. Ndakakanda maflyers. But zvakaitika ndezvokuti ndakandoona sekuru vamai vangu inini. Sekuru vamai vangu vanga vari kunoberekwa mai vavo. Ndobva vandimisa parodi. Zvikanzi pane mapepa atakaona atisina kunzwisisa kuti uri kuda kuzomataura kuti chii. Ndikati handine birthday party. Zvikanzi it's okay. Saka ndasvika kumba ini ndakabva ndafonerwa ndobva ndaendawo kuChiredzi. Ndafonerwa naHoward Pinches. Ndaenda kuChiredzi kuya ndichizodzoka pampapa. The following day racho pakasvika varume 3 vakauya vana sekuru vanga ma next door, but handina kuziva kuti mai vangu vanga vane chikwereti nema next door, but sekuru vanga ndoo vauya nema next door ndo kunova kunoberekwa mai vavo handitiwa. Saka vasvika pamba pangu ini ndandiri mumba nditoedita video ndandichiedita imomo ndaishandisa generator. Saka handina zvandainzwa kuti kuuya vanhu. Chimwana changu chinonzi Alan chabva chamhanya chichiuya mumba chikanzi baba pane vanhu vakawanda vakamira chiroad. Pandakabuda ini ndichindoona vanhu vaya vaya zvanzi autoripo ine ndiripo ndobva vatopinda varume vaya vobva vakumbira kuchajisa mafoni avo. Saka vabva vati ndivaperekedze kwaMuchembere because ndine stand yangu ndega mai vangu vane stand yangu. Ndavaperekedza kuya handina kuziva kuti chii chakaitika ipapo, but nokuda kuti kwainaya towards cyclone dai ndandakaisa PA system pachena.
saka mvura inona ichigamuka totiona ichitouya ndio musi webirthday right ndakabva ndati ndavaperekedza kwamuchemberi kwekwe ndichibva kwamuchemberi ini ndakaona mvura yachiuya ndobva ndatyira kuti zvinhu zvandandasiya panze zvinogona kuninga nemvura ndobva ndati handikumbira mundotibetsera kuisa zvino mutende saka tichibva kwamai vangu varume ava ndopavakabvunzana mari namai ini handina chandakaziva ndichindosvika pamba mai vangu ndobva vanditi mwanangu ndikweretowo mari ini handina mari zvikazi nechimwana changu mbuya mari iripo ndoiziva peri zvikazi ndandotora murume wangu ndobva chamhanya mumba chandotora pese mai vacho sangwa ndakada kundobata mwana akabva adonhera pamakumbo pamai vangu timu riya ndobva rati musiya aenda pamukadzi wake chichi ndobva ndaudza muchemberi ndikati onai kamapurogiramu endinawo aya zvinhu zvizhinji zvakatarisana neni imimi namudhara handisiziva mahandigadzira mai vai vakabva vanzwisisa ndobva vandidzorera mari yayi ndikati mupe yayi dzosere paaitora iyi but mwoyo wangu wakarwadza ndobva ndabvunza ina munoda mari zvikanzi uri kuona varume ava ndakatora zvandakatora ndikapa sisi wako ndina sisi vakaroorwa bedbridge saka vauya kuzotora mari yacho ndakabva ndabudisa mari there and there yaiva muhomwe yebasa saka varume vai vakabva vatondi munhu ane mari ndobva vachinditi handi kudoro ina handimudoro kana michida doro ndine mastrong staff andakabva nawo kubasa zvekuti ndokwanisa kupaya taifanira kutodi enjoy zvedu tiri papati pano zvikanzi aitora kubhadhara chikwereti saka tiri mukuinda watakaita vakauya vari 3 kapo tiri mukuinda on the way ndopakabuda nemufi anga akabata okapi saka okapi anga akabata ndakamuona rizvakaita pano nekubiwa ina varume ko munhu audzwana nutauya kuno hatengi kana doro kamunhu zvikanzi hati hatinaifamba ina tagara pamba pangu almost 45 minutes mvura yachinaya iye anga ari kupi apa muchiri nevarume 3 vaivai but iye ari kumashure atobudikira wangomona nguva iyoyo zvikanzi afamba tati naye saka takabva tandosvika padoro paya patati cheni pamba pemunhu ndakasvika pana sekuru vangu ndobva vandibvunza zvikanzi takanzwa kuti wakatenga mota chichi vanga vasingadozivi mota yandaingofambawo nayo ndeyebasa ina ndedzebasa mota idzidzi zvikanzi ko mapepa wakatipa ndechii ndakaona vana vebva kuchikoro vakaya nemapepa na sekundoda kuita birthday party zvikanzi atoda tuteme mombe ina mozowana usimba wangu masvika kumusha satiri ipapo takandomwa doro randati chimwe ipapo ikachaso ndarisina mborijaira zvangu rakabva ratengwa nevaitenga ndobva tamwa richipera timu riya rakabva randipinza muwanhu zvikanzi achitenga kadoro riyari ina handiti ndimati handinoda kubhadhara chikwereti here zvikanzi munhu akabva kuharare manje munhu atononwa bhazi saka ndakapinzwa muvanhu zvokuti ndakaita manyukunyuku ndobva ndadanidzira doro riya ndobva rauya tamwa tapedza rauya rimwe ndadanidzira tamwa tapedza 3 mabhodho rechi4 aitengesa doro riya ndobva auya akati munozodhakwa chindipa ichi mari akapfugama akabata bhodho zvikanzi amoti ana mari ero anotopfuura majonijonesi ane mari ekudero ane mari ekuwanda zvisingaiti itimu riya manje but uya ndandaona ane banga wewe anga atosvika apo pamusha bhozi ndakamuona takundosvika mumusha muyamwe abva atosvika pepe ndakasvika pakundobuditsa mari ndobva pashayikwa change ini ndakazoti ndidora ndamwe rakwana ndoda kumhanya kuti ndiende kumba pakwakuita mhepo nditotyira kuti masola pamusoro pemba bhozi mvura yainayo zvakanyanya saka ndakasiya ndavatengera doro nasekuru wangu ndobva ndavasiya urume wandaenda on the way futi ndakundosvika pamuganhu wevillage kuti takubva kuvillage watataenda ndopandakanzwa vakunditevera vachimhanya vakomana vatatu vanga vafo neuya yanga ane banga but vasvika pendiri vakabva vasvika vachindotora do ndandatenga inini tekaweri ndoda kufamba ndechimwa mai vangu vanotomwa vakatonditi undivigira but takazotadza kunzwisisana zvokuti ndakaudza kuti doro ramangu rakwana ndakutengerai doro zvikanzi aiwa titoda mari yona saka ndafunga kuti vanhu vari kutotamba tatomborovana ipapo ndobva ndatanga kutiza ndichimhanya ndichienda pamusoro pemakomo ndasvika pamusoro pemakomo uya yanga ane banga ndiye akamhanya kusiya vese ndobva amhanya chiya chindi akandirova panapa nebanga andirova ipapo nebanga handina kuzvinzwa ndakandodonha ndobva ndamuka ndichida kuti ndimudzorere ndobva andirova panapa ndasona 6 mastich panapa saka zvadero saizvozvo zvino zvokuti ini ndakakwanisa kundomubata ndobva ndamudonhedza pasi takatomborola ini kuti nditi ndakamubaya handipapa handipanzwisisi tete ndinoona sokunge akazvibaya bhozi patakadonhedzana pasi taiti umwe pamusoro umwe pasi tichikunguruka almost 3 meters iye akangobata banga maoko ane banga andimaona akatomiza banga akationa banga but anga ane jaketi ini handina kukurumidza kufunga ipapo ndati ari kundivhundutsira mazipi ndo arira ejaketi ranga akapfeka yeti banga ranga atomiza ndopakandirova naro banga riya but tarola udero kuti tiri pasi ndakandomisira ichi apa ndobva ita songa yapera simba
Saka ndichitora banga pfungwa ndaina ndiye kuda kuenda naro kwasabu kana kuenda naro kumapurisa tikwanise kuti kuyananisa. Iye akabva anditripa futi ndichidona ichida kundiuya kuzondibata angomupusha. Obva toti andabayo. Vamwe vacho vakauya kubva vamira zvakaita pano nepaedza. Zvikanzi wamubene. Ndabva ndatomira. Pfungwa ndaenda naye ndiye kuti vanhu ava vada kunditorera mari. At the same time ndandaona makuwarira ndaita kuti vanokwanisa kutondiuraya. Umeona? Saka vakabva vatiza. Ndobva ndatomhanya kumba. Ndatoita mhosva uko. Ndasvika pamukoma wangu ndobva atondora ndiani kwakukuwadza so handichitondoita marevenge ndikati ndatokuwadza munhu handisiziva kuti munhu yeye mupenyu here kana ndiani ndati ndihondo nglovu munext door futi munhu handaitoziva anga ane 42 years mona kubva panginini pastand kuenda pastand pake ndofunga pane hatingangoti 800 meters kana dzatowanda kilometer but zvadero ndakabva ndaenda kwamuchemberi ndobva ndandovaudza mhanya umba kwachita ndovataurira tichizodzoka kuscene of crime tatosvika munhu atotonha atofa. Ndakatombozama kuda kumubetsera panguva yandakaona kuti munhu uyu kauyu ari kuti ndabayiwa ndisati ndaona kuti munhu uyu akuwara papi ndakatombomurova mbama ndakuda kundisaiza. Saka pandakazonzwa kufema nepapa manje ndakazomugireba so ndidazama kumubetsera ndobva aneta ndobva ndatora doro kuya ndichimudira kuti munhu afenda ndisati ndanyanyisa kuona kuti akuwara papi. Pandakazonyanyisa kuona kuti munhu atodi akuwara but inini pfungwa dzangu nemaonero angu ndinoona sokunge akazvibaya patakarola banga rokwanisa kunge rakamubaya kana kuti whatever pakumupusha kwandakaita ndokumubaya kwandakaita but ndinobatikana stereki nemhosva dzakadai. Asi zvadero hazvisi zvino zvokuti ndinozviti zvakanaka ndakakanganisira society kunyanya nenyika yedu yeZimbabwe. Ndinoda kutopa apologize zvakanyanya. Tiri kusvika hedu kuapology koko ndoziva kuti mune shungu dzekuti dai ndagona kukumbira uregerero kune mhuri yeZimbabwe. Tiri ipapo mukoma Sulu tongoti Sulu. Inini chandikada kunzwisa ndechekuti mamuchitsanangura muchindada kuti birthday rangu ndina mai ndina chi imimi upenyu hwenyu muchikura wanga uri upenyu hwanga wakaita sei? Ndakaberekerwa mupoor family so shona inonditi netsekta taura nechirungu ichocho but ndaberekerwa mupoor family ndaberekerwa mupoor family ndakadzidza ndikasvika paform 4 only ndiri munhu aishandawo ndoita zvechijournalist izvozvi yaitombobudawo the late president Robert Mugabe ndichiendawo nyika dzakasiyana siyana but at the same time ndichitarisa inini makuriro andakaita zvimwe zvino tinogona kukura tiri mazviri tisingazivi especially panyaya yekusaziva Mwari. Ipapo ndopindoda kunyanya kusimbirira kuti panze ndaienda kuchechi but purpose yandaendera kuchechi zvinhu zvacho ndisingazivi uye ndisingazivi kuti zvinonzi upenyu chii but nekuda kwekuti ndazopinda mukati menzvimbo ineyi pane chandava kunzwisisa pane chimwe chinhu chaberekwa mukati meupenyu hwangu nokuti otherwise dai ndakakwanisa kunzwisisa panguva iyoyo ndingadai ndangoregedza munhu iyeye ndakatokuwara ndiri nini iye ari pano pazuva rinonzi nhasi but nokuda kuti temba yacho ndakatadza kuicontrol. Saka ndo makuriro atakaita tiite zvokuti kumusha uko pamwe makuriro etinoita tinogona kukura tiri vanhu vanokwanisa kuita violence but handisi munhu wekuti ndaita violence hazvirevi kuti kana ndikagumburwa handisaikwanisa kurovana nemunhu kana kunetsana nemunhu but ndinongoda kuzama kuencourage kuti pakukura kwetinoita kunyange ndine vafana vandinawo kana kuti vakoma tinokwanisa kukura zvisiri ndizvo zvokuti tinenge tine kusanyatsonzwisisa. Ndanzwa muchitaura kuti maita zvekutora nhau saka imimi makazodzidza kusvika papi timuzosvika pakunodzidzawo kuti hazvekutora nhau izvi? Ndingangoti zvakafanana nokuti unokwanisa kuenda kuuniversity tiri muno muZimbabwe tine maZimbabwe Open University chichi but ndakaitira kuDar es Salaam Tanzania. Makaitira kuTanzania saka chiTanzania munotochigona kaichi? Enda ichigona tataura but handichigone tinongonzwawo chichitaurwa nevamwe. Mati imimi upenyu hwenyu chamuri kunyanyotaura ndechekuti dai ndakagona ndakaziva kunamata handina kunzwa pamataura baba ndangonzwa amai. Nokuda kwokuti ini ndakakurira muBarika wangu vane Barika sekuru futi ndo zvavanga vari but mushure mekunge paitika saizvozvo ndandiri munhu anga ane confusion yekuti dzimwe hama dzangu dzakaparara through cyclone dai yacho saka ndanda munhu mumwe kuti ndandori confused. Saka zvimwe zvinhu zvakatondipinza futi pakuti dai zvimwe zvanga zvazvisina kudero kana ndandisina kutombobva kuno kuHarare kuenda ikoko kwacho dzenguva ndingada ndiri panze baba variko but ndikatarisa makuriro andakaita manje unoziva pane vakadzi vaviri panonetsa ndichienda kuchikoro kwacho mari dzacho dzekuenda kuchikoro zvinhu zvacho
tingangowanza zvedu nhoroondo kana kuisa mbambo pachikumba cheshindi but toda kuzama kutaura kuti so far pane zvimwe zvinhu zvandanyatsa kunzwisisa ndaamukati through rehabilitation nechaplain. Alright. Imimi mhosva yauya mataura kunzi makauraya munhu mapinda mukati medare makatongerwa makore mangani? Ndakatongwa 23 years but pa 23 years ndine chinhu chakandibata chokuti jaji haana kukonzidhawo nyaya 1 2 mapurisa haana kuinvestigata nyaya kuti yakafamba sei. Ndini nyakuvafonera futi paitika zvakati zvokuti ndakada kutiza ndaitiza passport ndinayo ndaikwanisa kutiza but ndakavafonera ndandopinda mudare macho futi vatonge vematare havakwanisi kuzonyanyisa kunzwisisa nekuda kuti mutemo wedu chaiwo uri stubborn kunonzi watora mutemo ukaisa muhomwe mako saka havana kukwanisa kukonzida kuona macircumstances akaita kuti ndipare mhosva yacho. Mapurisa acho haasi kuinvestigata nyaya zvakanyatsokwana kuti vaone. Ndakatongwa 23 years. Saka maiva nemumiririri rini? Mumiriri ndandinaye ndakapuwa lawyer estate. Mapiwa mutongo 23 years makanzwa sei? Ndakabatikana zvokuti ndine pain yakanyanya tete. Ndongozvigamuchira kuti ndozviripa but so far ndingangoti in short ndaida kunyatsa kunzwisisa but handina munhu anokwanisa kundi assist. Ndofunga ndakatoguma kuona nehama 2019 ndiri pamutare October 15 October. Havasi kuuya? Havasi kuuya. Vanhu vandaitotemba vacho ndo vakaparara nemvura. Saka muna kana hama iri kukushanyirewo mukati mejeri? Handina kana inondishanyira. Mvura kana sipo chai ndichida kuwacha ndototi pemune mechiwacha imini mvura yemasiya chinisipa ndoti ndipewo ndiwache. Inyaya iri emotional asi zvedu tiri muchirongwa chedu mataura imimi kuti ndazozvigamuchira kuti right mutongo ndaupiwa ndakugara 23 years toziva kuti mukati muno mune maprograms amuri kuitirwa nerehab kuti munhu haachangopedzeka nguva akangogara achizambira zuva saka ndeyapa maprograms ari kuitwawo mukati mejeri muno and imimiwo ndeipi program yamakabva mazvisarudza kuti aine nda kuitawo program iyi? Ichokwadi tete ipapo muno rehabilitation ine role yakakura yairi kuplaya vese zvavo maofficers erehab kusanganisa officer in charge tingangoti maofficers ese tigere nawo pachikuru maximum prison 100%. Vati tingati vandirodza kana ndiri munhu angamborasa tariro kuti ndaitombofunga kuda kuita suicide ndiri pano but ndoda kunyanya kutenda maprogram akaita tine makosi anouya pano tikatarisa machurches anouya anana amfi ana zayoja ndine diploma reamfi so far ndine 11 macertificate andaita ndiri pano pachikuru maximum. So far ndakuita inonzi psychology degree ndichiitiswa nezone ndiri pano pachikuru maximum prison. Hazvisizvo zvega panogadzirwa mabhurumu tinosona mabhegi tinoimba kwaya magitari zvese nezuro ndakatosvika muri pano ndeibva musoro kuewa ndaidobva kutondorisa zvemagitari. Alright, saka imimi ndanzwa muchitaura kuti 11 zvamaita zvakawanda kudaro masevha makore akawanda sei? So far ndasevha 6 years. Masarwa nemangani? Masarwa ne10. Dzinopedzika kaidzi? Ndizvo but gore chairo uri mujeri kana 2 months parefu panorwadza. Unoziva kuti uri munzvimbo yakamanikana seiyo inei yokuti unenge une demarcation line yokuti apa upfuuri zvinorema. Ndanzwa muchitaura kuti sheti ndo yangu short ndakumbira hama dzisi kuuya saka panguva noda kukupai mukana kuti mutaure nemhuri Zimbabwe muchikumbirawo zvamuri kukumbira kuna vanoda kubatsirawo vari kuona chirongwa zvamuri kudawo kushandisa muri mukati mejeri rino. Right, tete ndisati ndasvika pendinokumbira ndine nyaya yokuti mufu uyu ndazopinda mukati menzvimbo inei ndine machallenji andaisangana nawo kuti ndaigona pamwe ndichigeza anokwanisa kumboapia kana ndeitodya sadza ndasiya sadza rangu ndaisa kana mupepa bag ndaturika pandaturika ndokwanisa kuona sadza iroro risina. Makazotanga kufunga sei kuti ndiye ari kuuya pamwe pane munhu aikudyirai? Ndakatosangana naye pamwe nditombomurota pamwe nditoona mavision kwete zvokuti ndakarara nditombozvitsunya ndombozvibvunza kuti ndiri kurotera ndiri kuona ndonyatsa kuona kuti ndiye chai chiri kuitika kuti zviri kutoitika.
zvakatanga muchangopinda here kana kuti ndichangopinda tingangoti kubva pandakatongwa inini mudzimai akauya achindioneka achiti baba mwana ndakuenda ndakasiya 3 vana panze but akandibvunza kuti hamuna here zvemuri kuona because vanhu vaya vakauya pamba paipa ndio vakatuma munhu vamutuma udero vaitonzi vari kusangana nematambudziko akawanda ina handina zvendiri kusangana nazvo but echingoenda ndakazosara ndakutosangana nemachallenges iwayo kubva ndiri kwamutare kusvika ndiri panapa. Alright, saka munhu anouya anotaura here kana kuti munongomona akanyarara ari papo? Ya, pane mazuva anokwanisa kutaura. Pano paitombotaura nene echititi zvakaitika zvakaitika. Eita sekunge munhu ada kunditora ndimuperekedze kumba kwake. Muone kana mufunge zvenyu tiri panze pacho haana chaita pamba pake akasandishevedza. Ina handina chandaita ndikasamushevedza. Pane ukama hwekuti anga akaroora mukadzi wake anera mutupo umwe chete neni, anera mbizi. Saka ndaimuti mukwasha. At the same time mai vababa vake namai vababa wangu ana mai vavo vanoberekwa kumwe chete. Saka ndaigona muti mukoma futi neimwe dii. Saka munhu kuti anotomboapia ndeitombotaura naye. Asi paanoapia paanoapia ndichitaura naye ndonyanya kutaura naye kuhope. Pendinongomuona pa verbal kuti nditomuona verbal kuti munhu ndiri kutoona. But ipapo tisingatauri naye. Musingataura. Asi paanouya ipapo achitaura achiti zvakaitika anenge achidza kutaura kuti akuregerera ari kubvuma kuti wakakanganisa ngesi mhosva yako ari kuti chi? Anoita semunhu anenge achiita sekunge anoda kundivaraidza kuti kana ndikakwanisa kuteerera zvaanotaura agondijuma zviita sekunge inini ndiye ndeitofunga kuti anoda kutondirova panapa sokuti pamwe pacho ndozokupatika ndakutotiza but ndiri muhope imomo ndanditori naye kana kuti ndiye ndatomuona kuti ndoda kupfuura nepamba pavo but ndamuona iye ndobva ndaona kuti munhu ari kutoteya kuti paanongopfuura apa ndoda kumutsiva handimaona. Saka zviri kuitika izvi izvi makarara kuhope? Ndakarara kuhope pamwe pacho ndokwanisa kungomuonawo kungoona maviews pamwe ndichitocheka ndichindogeza handirimaona. Alright, saka zvirai zvokuti ndo mukana wamakukwanisa kana kutaurawo nehama dzake dziri unogona kunge dziri kuona muchitaurawo zvamuri kudawo kutaura pavari chiburikidza kuti hama yavo iri kuuya kwamuri. Ichokwadi ndingangoti kwete kwavari chete but nekumhuri yeZimbabwe because ndakatotadza apa zviri pachena titapa kuti ndakatadza asi ndoda kunyanya kupa ruregerero rwakanyanya kana kuti kuzvidi kupisa kuzviisa pasi pavo vekwabodo kwacho kwandakaparira mhosva kusanganisawo nevehukama hwacho hwekuti ndakadosvibisa dzinza otherwise chinotoita kuti vasauya kuondoona inyaya kuti vanenge vachiti takaripa munhu takandobvisa munhu handirimaona. Zvino izvo zvinokwanisa kungoti hama dzikafunga izvo vanokwanisa kuti hatikwanisi kuenda kundomuona but panoda munhu anokwanisa kuzvigamuchira kuti itsaona yakaitika zvisi zvino zvokuti ndaitsvaga mari ndakandorobha munhu kana kuti nditori nechinangwa chokundoda kungondouraya munhu zvino zvakaitika ndisingatodi ndisina tarisiro nazvo kunyange iye anga asina tarisiro yekuti dzimwe dzenguva aikwanisa kundibaya nebanga handirimaona sevanhu vanga vakadhakwa ende ndakazotozvinzwisisa late kuti vanhu vanga vakadhakwa inde ndakadhakwa zvangu zviri nani zvokuti ndaikwanisa kurizina kuti ndaiziva but ivo ndichiona ndakanyatsa kuona kuti vanhu vanga vatodhakwa. Saka ndoda kupa ruregerero rwakanyanya nyika yeZimbabwe kusanganisa kufamily yekwabodo kwandirovu kuti ndakatotadza pane chiitiko chakaitika ichocho ndinokumbira ruregerero zvakanyanya uye ndoda kutenda zvakare vakuru vematirong vanotipa mapurogiramu nekukutenderai kuti muuyewo tichiwana mukana wekuti tinge tichitaura zviri pasi pemwoyo nokukumbira ruregerero. Ndoda kupa kutenda zvakanyanya kuna baba vedu venyika yedu yeZimbabwe baba Mnangagwa na general correctional baba Chihobvu ndoda kupa kutenda zvakanyanya ndisingakangamwi rehabilitation yese zvayo ine chekuita nevasungwa maofficer in charge vedu vetigere nawo iva vana medhemu muri kuona vetinawo panapa vanotibetsera zvizhinji zvichioma zvichirwadza zvichirema tinomhanya kwavari votibatsira. Medhemu handina chakati handina bhuku pamwe pacho vanotobvisa mari yavo yokuti nditoenda kuchikoro ndiri munhu zvino zvandandisingakwanisi kuita ndiri panze. Aiwa tinotenda mukoma. Saka ndoda kupa kutenda asi tete apa ndakupai irajuti renyu yari mutsvage muroora panze 3 years dzasarirwa ndakutodzika mataura kuti panobudika kapano panobudika asi hapadzoki handiti aiwa tida anodzoka toda munhu anoenda because muroora akaenda paakangonzwa ndatongwa akabva auya ichindieneka zvakazi ndakuita. Alright. Saka mutitsvagirawo madhona anokwanisa kutibetsera
especially panapa panotonhora panoda mablankets, hembe, majuzi, bhutsu. Azvizhinji zvinongoita kuti tiwedzere pane zvetinazo kana pane zvetinopiwa nemaofficers etinawo. Alright. Tinokutendai mukoma nenyaya yamataura. Ndanga ndichitaura with a fellow journalist which is ndaona mukana wekuinterview another journalist. Zvakaitika zvakatoitika muupenyu asi mimi mataura mukati panobudika ende muri kutendawo nemaprogram amuri kuitiswa nerehab. Tinokutendai mukoma. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya tanga tina mukoma vedu vanotaura ivo vachiti musi wacho handizivi kuti ndakabaya here kana kuti handina kubaya munhu nebanga asi mhosva yakatoitika. Chandakungoda ndechekuti ndikwanise kungopedzawo mazuva angu ndiri mukati mejeri ndizobuda. Manzwanzi vari kuda kuti ndizotsvaga muroora saka vachadawo kuti mugobatwa nemuchato munongondibata panhamba dzangu dzandogarisa paskrini ipapo. Chakusiyai panguva ino ndini wenyu Pelagia Mupurwa. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bexpok mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.